pamusoro iyi regai tipinde muchirongwa chingangogona kuita second last oro chokupedzisira gore rino, asi ndine tarisiro yokuita chimwe chirongwa chekupedzisira chandakataura chemakope anotaridza njuzu dzakasiyana siyana. Saka ndine tarisiro yekuti ndinogona kukwanisa kuita chirongwa ichocho gore rino risati rapera, asi kana ndikatadza ndinenge ndine urombo, asi ndotarisira kuti ichocho chirongwa ndinogona kukwanisa kuchiita. Regai titaure nhaurwa yanhasi iri nhaurwa yemanjuzu, mutambo wemanjuzu. Kana tichitaura nezvemutambo wemanjuzu, hausiri mutambo wanhasi kana kuti mutambo watanga nhasi. Vazhinji tinotaura nhaurwa yemutambo wemanjuzu toona sekuti mutambo wakauya manje manje. Aiwa, mutambo wemanjuzu mutambo wechinyakare, mutambo waingoveko kare kare pasi chigare. Mutambo wemanjuzu wakanga uri mutambo waiveko, asi kana tichitarisa mutambo wemanjuzu wakanga uriko kare kare, mutambo uyu wasiyana zvikuru nemutambo watava nawo nhasi uno, kana kuti mutambo wandinoona uchiitwa wemanjuzu mazuva ano zvasiyana zvakanyanya nemutambo wakanga uriko pachinyakare chedu. Saka regai tipinde titaure nhaurwa yemutambo wemanjuzu pasi chigare vaiufambisa sei. Mutambo wemanjuzu pasi chigare wakanga usiri mutambo wevanhu vose. Mutambo wemanjuzu wakanga uri mutambo wen'anga. Ndizvo zvatinofanira kutanga kuziva kana tichitaura nhaurwa yemutambo wemanjuzu. Vamwe vangati kupembedza manjuzu ndiwo mutambo wandiri kutaura nezvawo, wekupembedza manjuzu kana kuti mutambo wemanjuzu. Ndati mutambo uyu wakanga uri wen'anga. Mutambo uyu wakanga usiri wen'anga dzese dzatinongoziva kana kuti dzatingaziva. Mutambo wemanjuzu wakanga uri mutambo wen'anga dziya dzaienda pasi pemvura, n'anga dzakambotorwa nenjuzu. Ndidzo n'anga dzaita mutambo wemanjuzu, kwete n'anga dzese dzese. Saka zvaireva kuti kana munhu ichingova n'anga yaibva yaita mutambo wemanjuzu. Mutambo uyu ndati waiitwa nen'anga dziya dzakambotorwa, kati dzaive dzakambotorwa nenjuzu dzichienda pasi pemvura. Ndakataura ndikati kana munhu akatorwa nenjuzu hazvipereri ipapo. Ndakati munhu iyeye, kati n'anga iyoyo inenge yaita zvokutorwa nenjuzu inopota ichienda pasi pemvura ichinotora makwenzi. Haibati badza, hationi musango ichinotora makwenzi ayo musango. Makwenzi ayo anenge achibva pasi pemvura. Saka mutambo wemanjuzu uyu uchiitwa, pane zvaitozoonekwa kuti uyu mutambo wemanjuzu wechokwadi, uyu mutambo wemanjuzu wekunyipa. Ndipo patichada kuti tisvike ipapo kuti zvanga zvisingaiti kuti n'anga ingokwanisa kunyepa kuita mutambo wemanjuzu, nokuti zviripo zvaizobuda pamutambo wemanjuzu zvaitaridza kuti uyu mutambo wemanjuzu. Saka mutambo wemanjuzu waifamba sei? Pamutambo wemanjuzu paibikwawo doro semabikiro atinongoita doro kana tichipembedza vashayi. Asi pamutambo wemanjuzu pakanga pasingaiti hari nhatu dzatakataura. Hari dzaita 4. Paita hari 4. Hari yana sekuru, hari yana mbuya, hari yezvirombo kati vashayi. Asi paizoita imwe zvekare hari
yainzi yevedziva kana kuti yedziva, yakanga iine doro remadziva. Saka hari yechi4, hari yechi4 yakanga ichinosiyaniswa, yakanga isinganogari panogara dzimwe hari dziri 3. Hari yechi4, mumba imomo muri kutambirwa mutambo, kana muri mumba muri kutambirwa mutambo, kati mumba makaiswa hari, hari iyi yaizoneswa payo pakasiyana nedzimwe hari. Ndofunga munombonzwa vamwe vachitaura vachiti pamutambo wemanjuzu pane hari inofanira kuvigiwa. Vanenge vachinotoredzera panhaurwa yekuti pane hari yevedziva, yemadziva, yainoiswa payo pega, yakanga isinganobatanidzwi nehari 3 idzi. Hari yemadziva yainamwa yese, paitotorwa imwe hari yoputsiwa. Tinenge tine hari yedu yakanaka mudirwa doro, poita imwe hari inoputsiwa, potorwa dhaka kubva pachuru, vachinamira zviya zvinenge zvaputswa pane imwe hari kusvika hari yavharika muromo wayo, vachingonama kubva kumativi uku, vaibva kumativi vachinama kusvika kumusoro, vachinama hari iyi kusvika yanovharika, hari yemadziva, kati yevedziva. Ndizvo zvaitwa pahari yechi4, yozoiswa payo yega. Hari yedziva kati yemadziva iyi, kumazezuru uku zvichiko, kana vachidzora munhu unotova kuti wedziva wamwiwa here, ndiyo inenge iri hari yokupedzisira. Asi kana zvichiitwa nemazezuru uku havachazviiti zviri zvemanjuzu, asi vanokoshesa hari iyoyo yakanga iriko. Vanasinyoro vamwe vazhinji ndakazviona kuti vanasinyoro vachiri kuzviita kana vachidzora munhu, asi unenge usiri mutambo wemanjuzu. Saka hari yaizoiswa payo yega, yaizwa payo yega, ndiyo hari yaizopedzisira kunwiwa iyoyo. Kana vokwatanura hari iyoyo, yaizoti kana zvino shaviriya rasutsa, shaviriya rabata, havaingomanyira kunokwatanura, vainotora hari yavo nogadza mberi kwasekuru kana mberi kwambuya kwemuchemberi. Hari yakadaro isati yakwatanurwa, paitofanirwa kudonha kana kuwa gwenzi rinenge riri nyoro rine mvura, rinenge richitobva kumadziva. Ndiko kuti vazive kuti uyu mutambo wemanjuzu chaiwo. Kana gwenzi rikasawa, rafanira kutowa gwenzi rine mvura, ndiko kuti vapururudze vochikwatanura hari iya yochinwiwa. Kana hari iya yachinwiwa, sekuru musi uyu vanenge vachipanda matare. Shavi iri kana ririro rinenge rasutsa, rinenge richipanda matare pachena, rinenge richibetsera pachena. Gwenzi iroro rinenge ratowa radonha, raingokaruka radonha apo rine mvura, rinenge richitova nemumwe munhu warinenge richizorapa musi iwoyo. Gwenzi iroro haraitorwa rochengetwa, raitouya rine munhu warinenge rakananga ipapo warinozorapa. Nekuti takati makwenzi ana sekuru vanenge vakatorwa nemanjuzu haabvi musango, anobva pasi pemvura. Ndiwo wakanga uri mutambo wemanjuzu, kupembedza vashaya, kupembedza manjuzu aya. Ndiwo mapembedzero avaita pasikare nedoro, asi ndatarisa mapembedzero avaita nezvavaita pamutambo iwoyo. Mutambo wemanjuzu, ndotaura zvekare, wakanga usina
waini, wakanga usina madrinks atava nawo, mahot stuff, zvimwe zvese zvavapo izvi, mashambeni, hazvina kuipa kuita mutambo wedu kana tichida kufara, nekuti tinogona kuita mutambo wekungoti tifare. Ngatitei mitambo yatinenge tichiita yekuti tifare, asi ngatisati tiri kupembedza manjuzu. Manjuzu pasi chigare wakanga uri mutambo wemunhu akambotorwa nenjuzu akadzoka. Zvinenge zvichitozikanwa kuti akambotorwa, akanoridzirwa kudziva, akabuda kudziva, akauya achitanga basa rake. Ndakataura kuti haitemedzwa nemunhu, aibva pasi pedziva atemedzwa. Ndiwo wakanga uri mutambo wemanjuzu. Mutambo yatakuita yanguva mutambo zvedu, handisi kuishora, handisi kuti yakaipa, nekuti kana ikaitwa ikakubetsera zvakanaka, nokuti ndingaita sekuti ndiri kushora. Kune vamwe vanhu vanenge vakabetserwa nazvo, asi tati titarise mutambo wemanjuzu waiitwa pasi chigare. Ndatenda ndini sekuru venyu, Sekuru Makona, umutambisi, the African teacher. Yakauya nemwe muzukuru iyi, saka muzukuru akanditumira, nangoti nhasi semuzukuru akanditumira, asi ndangomuyeuka ndikati pane chiita chirongwa ichi, rega ndimbopfekawo chele yangu. Ndatenda, tosangana muzvirongwa zvinotevera.